Tinokwasa imose muzita raJesu. Tinokwasa imose muzita raJesu. Tinoda kutenda zvikuru Mwari agona kuti tungamirira kuti tifambe tiuye panzvimbo ino. Takafonerwa napastor apane patakasangana achitaura kuti tiri kuzokukokai kuti muoye. Ndikati hasunungukai, ndinouya kana mandiudza. Akazonzwa vachifona kuti sangano yedu uya watanga, toda kuti muuye. Vanga vachifona nguva imwe neimwe ndiye uchidza. Vanogona kushanda nevanhu vadhara, vanoziva kuti vanhu vakuru saini yekutanga kuti uzive kuti makore ari kuti fambei anganwa. Hazvina nebasa kuti une nguva une makore mangani, ukangoona chete waakutsvaga magirazi ari kumeso uchatsvakira kumwe iye ari akamusofera, otoziva kuti makore ati fambei kafamba. Hazvina nebasa kuti uri kufunga kuti une 20 years, ukangoona waakurarama chidhara uchitobva wangoziva kuti makore ari kudini kufamba nekuzoteera zvimwe. Ndo nyaya yakazikama iyoyo napasta vachirifonera nguva imwe musakanganwa, mazuva ari kutevera musakanganwa, mazuva panga akuva padhuze dhuze tava akunyanya yekuchidza zvakanyanya. Ndichingoti ndiri kuziva takufara zvikuru kuuya kuno. Ndo kwatakatangira chifundisi 1987 ndichiuya muno muchibvo. Ndanga ndiri kutarisa ndichiangana nevamwe vatakashanda navo, vamwe vatova vadhara. Panguva iyoyo vanga vari vadiki, tivaona kuti havafana vedavo watakaita ndichinzi kuri kubva kuno kuri kuenda kudunhu kwakati kwakauya pastor Mvoti, mwana wekuno, kuuya kuti azotaurire vanhu kuti mufundisi ari kuenda. Takaita potari meeting ndokubva taungana chifu yose yanga iri patanera pachikoro apo. Takaungana ipapo kuti vazotaure, ndokubva vatarisa nzira yatakanga takabatana nayo. Ndokunga spiriti iyoyo ichiripo yekubatana nevafundisi kusvikira ofisi yaona kuti vana vakava vanobatana nevafundisi vavo. Takanga tiri pamwe tichiita potari meeting. Ana pastor Mvoti vakati hatigoni kutaura panapa kuti muri kuenda, tinogona kutagwa nemavhu. Saka tingosiye zvakadaro, iye kana kwaedza sande otuta twavo odini orova pasi, tozosara tichivataura kuti munhu wenyu adini aenda. Takatakabatana tiri pamwe chete, vamwe muchiripo, vamwe ndikamubvunza ongonza akashaika vati vazhinji venyu ndiri kuona kuti waripo. Vamwe vana vemuno munzvimbo ineyi takazosangana kwandakanga ndakumwe kumadistricts kwandakaenda vachingotaura ndikubva kuchifu ndobva kuchifu ndobva kuchifu ndobva kuchifu ndobva kuchifu. Ndi mwana wanhingi chifu yakabva yaita nzvimbo ndakafundira chifundisi.
ndakauya panapa pasina kana nechikoro kana kumboziva kuti chifundisi chinoitwa sei. But vanhu vemuno muchivhu imeni makandibatsira zvikuru. Ndikafamba kusvikira paretirement ndakava nenguva yakanaka nanhasi. Ushamwari wekuno kuchivhu akangodaro tichingoenderera mberi nevamwe vakazosara vachiberekwa vakangotauriwa kuti wadhara wakamboti pastor isusu tiri uku. Nanhasi varingofara makapastor vanana mbuya wedu vanana sekuru wedu obva wautama uchienderera mberi. Mwari akukomborerei pakusangana kudai tiri wapenyu. Totenda nekuimbira pakanaka. Mazuva ano so kuimbira hakuchawanikwi. Nofunga saka mufundisi wakati conference ndo ndiye because hakuchisina vanhu vachaimba nemudhonyi iwoyo. Mukateerera so nguva yatapinda tichipinda sangano Seventh Day hongu kwatainge tiri uku tinoimba imba so zvisina kana nini neoda kusha kuti besi racho nderipi uyo ari kuimba pati unobva washaya kuvatsanura maimbiro. But panapa tiri kuimbirwa chaidzo chaidzo nevakuru vanonyatsa kuziva kuimba, unoziva makwaya, ndozvataiteerera izvi. Zvezvi kuita sekunge ikiti yakasungiriwa zvisati zvizive. Nzeve hadzirambidzwe kuteerera, tinogona kungodini hedu kungonzwa because haugone kuvhara nzeve. Unongoimba ako but isu tenge tisipo tichirangarira nziyo dzechisavati. Ndidzo dzidzi. Abai muchienderera mberi muchiimba zvakadaro. Kuti uchidzawo makore edu kana tazopera manje masara amukuita dzenyu dzamajairana nadzo asi idzo ndidzo dzidzi. Totenda nemari dzakanaka yamatipa mwana wacho. Mwari akukomborerei. Ndambofunga ndikati kodai ndangombodaidzira vachingopedza. Muzi yangu yakati simbei yakasimba, maridzo yakanaka yevana nevakuru panguva imwe chete. Vose vakaita musikanwa vabereki vanga vasiri vana. Vazomuparidza akati ngwarei ndobva ati saka vari kuti ibatsire ava chii ona kunyepa kwakanyepa zvinourayisa kuti vabatsirwe. Otherwise nyaya yanga yakatarisana nesu. Ngozi yakaitwa nevanhu vakuru, yakaitwa nevafana. Vana ndivo vakanyepa. But munhu akanyepa mubereki akanyepa, ende vabereki ivavo musha wakabva wavharwa nekuda kwekunyepa. Vabereki tisasiye vana vachipinda mumatambudziko. Dzonzi dzaanherera nekuda kwemubereki asina kuita nemaso. Kana paine zvinotiwira ngazvitiwire tiri muna Kristu Jesu. Nyaya inokosha. Takaritaya makore kuritaya akasvika ndobva taritaya yedu. But pane zvisina kuritaya manje. Izvo zvazvina kuritaya. Hazati zvaritaya, nofunga zvicharitaya but hazisati zvaritaya. Iya ndirakondwa. Zvisati yaritaya, yarina kumboritaya. Zvisina kuritaya tinouya nadzo kuchana michana. Haikona kunetseka zvicharitaya. Zvichazoritaya hazo. Tive zvino zvichiripo. Saka tomboita chitonga michana. Ndirakondwa. Jesu wandianda. Ulandianda. Loko. Ndirakondwa. Jesu wandianda. Ulandianda. Loko. Manje chitonga. Ndirakondwa. Zvinoreva kuti ndinofara. Jesu andianda. Jesu anondida. Ulandianda anondida.
ulandianda anondida loko idi tozanolewa manzi iwaya manzi iwaya togona vaita kakorasi kana tichiimbira kakorasi kacho kanodai ndirakondwa Jesu andianda ulandianda loko ndirakondwa Jesu andianda ulandianda loko te ndirakondwa Jesu andianda ulandianda loko ndirakondwa Jesu andianda loko. Mulivimba zvakanaka. Pane chimwe zvasati charitaya. Taritaya pakudambura makasha. Saka makasha anofanira kudambura. Now, panenge ndichizoti kuti dash. Iwe unongoti likiti. Izvo hazvina kana nefomula. Unongoti likiti. Jesano tachure mekesho seyete wande songa tachure makasho Jesu wande tachure makasho seyete wande songa tachure makasho Jesu wande tachure makasho seyete wande songa tachure makasho kuti tacho makasho seyete wande songa tachure makasho seyete wande songa kuti tacho ngatikotambise misoro namata. Baba wedu bari kumusoro kudenga anaponesa kuti Jesu Kristu nguwa ino yemasikatano Mwari wedu toda kumutendai nebasa rakanaka ramaita imi Jesu pazuva renhasi. Mwari wedu apo maronga musangano uyu tsvakadzwe vanhu vanga vakafanira kuhapana. Naizvozvo kune vanhu vamanga muchida kuti wave pano vese taapano. Vamwe wedu vauya pano vachirwara, vamwe vasiya varwere kudzimba dzavo, asi zvakadaro Mwari wedu hazvina kuvadzivisa kuti vasasvike pano. Chataida kungokumbira musangano usati wapera, varwere vese vari pakati pedu ngavarapwe nezita renyu. Uye muponesi wedu nguva iyo maunganidza vanhu venyu maona sezvakafanira kuti ndive ndinomira pamberi pevanhu venyu. Muponesi apa panenge ndichizotaura vanhu venyu vachiteerera, ndaikumbira Mwari wedu varege kunzwa ndirini ndinotaura, asi kuti vaone imi Jesu muchitaura kwavari. Nokuti kana imi Jesu inge masimudzirwa chakwanisa kutonza vanhu vazhinji mukati meumambo hwedu. Jesu Kristu tinonamata. Amen. Takatarisana nenyaya yekuvaka. Ndo nyaya iri pano. Ndikunzwa kuti pava neproject iripo mukati medunhu rino yatakatarisana naro. Project inokosha. Nyaya yekuvaka nyaya isingavhengeki. Ndeupenyu. Haugoni kurarama munyika muno
uchivengana nenyaya yekuvaka. Angandiri kutarisa ndichibva kuHarare tichipinda muchitungwiza taona kuri kuvakwa. Chokwadi vanhu vari kuvaka kunze kuno hazvina nebasa, hauna munhu anokubatsira, unototsvaga chete kuti dai ndadini ndavaka. Nyaya yekuvaka haidi kana kuti kuve neumwe munhu anokukurudzira kuti vaka. Ukatsvaga nzira dzakadaroka unovata pasi pemuti. Haisi nyaya yekutamba naye ende haubudi muupenyu. Nokupinda maseke mumaruzevha muye tikaona vanhu vari kuvaka. Tikapinda muedza umu tikaona zvivakwa zviri kuvakwa. Ndokuyambuka sawe ni sawewe. Manje pandazoyambuka sawe ndikati hama dzangu dziri kuvaka. Dzimwe nzvimbo pandaipfuura ndisingavoni chiro ndakaifamba, kana paine nzvimbo yandakafamba ndiyo ine ndakafamba netsoka kusvikira pasi petsoka apa paita ndokati ndaenda kuofisi tiine musangano vachibvunza kuti chivhu dziri kufamba sei kuchivhu, ndikavaratidza pasi petsoka. Ndobva treasurer wedu wataiva naye akangosimuka, haana kumbotaura kuti ndikuenda kuti. Ndobva auya neningi nebhasikoro. Kubva auya nebhasikoro kanza musafambe netsoka, uyu munhu anoda ningi bhasikoro, kafambiro kari kuita akasi kuita zvakanaka. Vanhu akapuwa bhasikoro, bhasikoro because ndinochovhaka zvakasiyana neni. Mwengombomisa ningi mabhazi napinduka vaya vanga vasingade vanhu vanovanonotsa kutombokwidza bhazi pamusoro pebhazi bhasikoro akuramba fu vachingopfuura chete. Otanga kufamba netsoka bhasikoro inako. Haisi nyaya yekutamba nayo. Ndakaifamba paiva nedzimba ndopaziva. Ndinobaziva chaizvo. Chiyambuka chigwizi usiku mese umu ndakafamba. Iye zvino pandauya haisi imba yakadaro. Kuratidza kuti vanhu vekuno munovaka. Ngatidzidzirewo kuvaka zvimwe zvinhu zvisina kuchairika, zvinotiunzira ugare mukati menzvimbo medu. Muno nyaya tikutaurira yechikoro, kuvaka chikoro, kada kutarisa chaona vanorangarira chikoro muno. Handifunga kuti pane chikoro chatiinacho che7th Day Adventist, but iye zvinoti ane chikoro, but chikoro chacho chinoda kudini? Macherera makaita nemisha yenyu moita chikoro chinodzidzirwa pasi peningi, pasi pemuti. Panguva yacho yakapera ka atinobva tangotaiwa kwete. Takava muno taienda kunyazura kukempi meeting. Iye zvino kempi meeting yakuseri kwemba. Tufana kufaraka iri kunzvike. Tinofana kufara kuva nepekushumira Mwari tiri, tisingafambe nzendo dzakareba padhuze munzvimbo medu. Ndonzvimbo dzatofana kufarira, because iye zvino unosangana tiri kumusha saizvozvizvi. Kana uchivaka camp meeting iyoyo wotoziva kuti ndio camp meeting yani yangu, ndichanamatira Mwari apa. Nzvimbo yokunamatira Mwari. Saka ndofana kufarira kunamatira Mwari ndiri munzvimbo yakanaka, paine mvura yakanaka, paine jachati rakanaka, paine chinyiza zvese zvokuti
kana dai ndikatsvaga vhizita kuti ngatiende kucamp meeting, anotize chokwadi muri kushumira Mwari panzvimbo yakanaka. Inyaya inokosha kwazvo. Now, ngatirangarire kuti dzimba dzatiri kana kuti nzvimbo dzatiri kutaura kutoda kuvaka hadzisi dzemunhu, inzvimbo dzaMwari wekumusoro kudenga. Ndochiro chinofanira kuzikanwa ichocho. Rimwe zuva Mwari ari kutaura naMoses naExodus chapter 25 verse 8. Inotiyo ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Vandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Mwari ari kuti ngavandiitire. Ari kutaura mashoko yo. Ndiye Mwari wakasika denga nenyika. Ndiye ari kutaura panapa. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Kuitira Mwari zvaari kutaura panapa, kumuitira nzvimbo, kumuvakire nzvimbo, kumukoka kuti tive naye pakati pedu. Iri kunzvike here? Ndo Mwari ari kutaura iye pachake. Kuna Chronicle, First Chronicles chapter 28 verse 10. Pane manji anotaura panapa. Zvino chenjera nokuti Jehovha wakakutsaura kuti uvake imba ive nzvimbo tsvene. Chiva nesimba uzviite. Ngatitarise. Mwari haadaidze munhu wese kana achida kuitira zvinhu zvake. Ane special people. Handidziri kunzvika. Zvinochenjera nokuti Jehovha wakakutsaura. Ndiani anoziva ngenyu uri muKristu panguva yakadai? Unoziva nzvimbo dzezvikoro ngadai takaziwana kudhara. Ati Mwari paakatarisa akaona kuti chikwata chiri panapa handi chekukurukura nacho pamusoro pekuvaka. But ndine special people vari kuuya. Mese makanga musati mavapo imeni. Vamwe wenyu manga musati makura, vamwe manga musati maberekwa. Mwari akanga aine time. Mwari ndewe nguva. Kana yazara nguva, Mwari anoziva vanhu vanogona kuita zvaanoda kuti zviitike panguva yacho iyo. Nzvaika vanhu vari kunzi vanofanira kuvaka chikoro. Ndevapi? Ndisu shoma takawanda maningi daidaitezo. Ndevapi vanofanira kuvaka chikoro? Very good. Ndisu. Ndonyaiba makatsaurwa, makadaidzwa nenguva yakafanira panguva inovakwa chikoro. Nzaika tisanyadzisa Mwari. Mwari ndiye akatidaidza ende anonyatsa kuziva kuti madao anofanira kuvaka chikoro munzvimbo muno. Haikona kuzvitarisira pasi. Ende haikona kufunga kuti hauna chauinacho. Iri kunzvika here shamwari? Ndotsaka wakabva kudhorobha. Ndombokutsvaga ndichikushaya kuti wakaenda kupi? Ndikanzi ari kumusha. Ndikati tsera Jehovha ngarikudze. Panguva iyoyo stendi yechikoro ndokubva yadini? Yavapo. Nzaika kugara patakaita panapa apafaniri kuva nemunhu ane nharo pamusoro penyaya yekuvakwa kwechikoro. Apafaniri kuvapo. Because Mwari akakutsvaga nenguva. Ngenyu akakutsvaga nenguva yakadai. Wakadaidzwa kuzovaka chikoro. Kune vanhu vakawanda vachitaura kuti noza. Patakapedza kuvaka chechi panapa ndakabva ndatamiswa kusangana nevanhu vemuHarare umu. Ndakabva ndazotamiswa nabva kuMufabose. Patakapedza chechi yemuFabose ndobva ndaziva stendi yenyu yabuda kuningi kumarabhura.
ndoba ndaenda kumalapula tichipedza chechi yemalapula ikanza ndakabva ndango zini ndiri uri muwaki wechikoro iwe unobamba nenguwa panenge pachidiwa kuvakwa chechi ndopa unodiniwe paunowaka unomboita dzungu wobva watengesa imba yako panochako wakatengeserei nguwa iri kunetse kuvaka saka ndakazowana kuhairenzi mingi stand obva ipapapo kuhairenzi kudhuze nepamba pako pakubuda mingi mabuga stand yechechi uvake ndozoini haikona kuva nemibvunzo dzavakuti ngei ndasvika panguva yakadai ngei ndiri pano panguva yakadai zvinongofana kuita nharo zvakadai wauya pamusangano wakadai wobva ipapo kubva ukadaidzirwa rubhabhatidzo panguva yakadai ngeni uripo pachidaidzirwa rubhabhatidzo iwe unofana kubhabhatidzwa usatiza kuti nguva haisi yako inogona kuvhirika tofana kutarisa nguva tikanzi ndozva wakatsaura kuti muwake imba iyi ana First Chronicles chapter 22 verse 14 inoti zvino ndakatambura ndichigadzirira imba yaJehovha. Ndiri kunzvikeni asi nyore zvezvekuti togona kungoita zvinoda kurwadziwa tamburira naziva vanhu vaMwari tofanira kupa kusvikira tagutsikana kuti tadina tazopa kulipo kungopa so kungoita sopa mbichana so kungotora mbichana kanokanza usati waita usati wasacrifice ausati wazvi unofanira kunzwa kuti panapa ndatora palipo patatora iri kunzvikeni palipo patatora chinonakidza manje kuna Mwari chinonakidza kuna Mwari haugoni kusponsor program yaMwari ukaita izvozvo ukatirega indipe handizo iri kunzvikeni watode naMwari wosachakurova nezvimwe zvikomborero zvauchashaya pokudini pokuisa iwewe because unenge usina chauinacho. Mwari anobva akudzorera zvimwe zvisina kujairika aikona kufunga kuti panapa haiwa ndatopa iwe inzwai kuti wadini wapa ukanzwa kuti wapa itisira Jehovha ngarikodze kwete kuita nyengi kuita mbichangu izvo zviripo iwoita zvekutamba nezvinhu idzorera sezvakaita kuti ndigadzirire imba yaMwari ndakatambura kutambura matarenda zuru zvine 100 zvendaramo namatarenda ane chiuru chezviuru esirivha nendarira nematare zvisingaoneki kuyerwa asingagoneki kuyerwa nokuti zvakawanda kwazvo. Ini ndakaunganidzawo matanda namabwe zvaungapamidzira hako kana uchira panapa pane kuunganidzwa kwezuru zviri kutaurwa panapa vanhu achipa munhu waMwari kugadzirira zvichibva mukuzvipira kuita chibayiro pane ngei zvakanga zvichidaro pa29 iyoyo First Chronicles inobva kuti ndinomambe David akati kuungano yose mwanakomana wangu Solomoni iye woga akatsaurwa naMwari achiri muduku uye asati ananza kuziva zvokuita uye basa iri ndopandikuda ipapo uye basa iri ibasa guru kwazvo iri kunzvikeni nokuti imba iyi haisi yomunhu asi ndeyaJehovha Mwari. Basa iri rakadini rakati kurei irori basa irori rakakura nokuti imba haisi yemunhu
asi ndeamwari. So zvatiri kukurukura zvekuvaka asi kutaura kuwakwa kuimba yemufundisi ndikuzvikeni, asi kutaura nenyaya yekuwakwa kuimba yaeredha kana kuti yemudhikoni. Imba yatiri kutaura purogiramu iyi ihuru. Ngei iri yakakura zvakadaro? Nenyaya yekuti kune vanhu vazhinji vachaponeserwapo. Ndoda kuti mutarise nyaya yataura. Pastor vataura nyaya yekuna Chimbatso. Vataura nyaya Chimbatso kwaMarangi. KwaMarangi. Marangi haisi unentered area. Toda kutaura. Haisi unentered area iyaiya yakarohwa nezvikoro. Vatiri kunyeperana. Marangi yakarohwa nezvikoro. Kana dai mukada kuturaya kuti regai ite zvaChimbatso muchida kuita zvaChimbatso ikoko, toda kutaurirai pasi unosara. Ngozi yakarohwa kudhara. Vanhu vaunoparidzira vanhu vakambopfuura nemuzvikoro zvedu. Ndobvaonesa moyo ikoko. Ndobvazosangana naChimbatso kuEfort. Ndokuvayeuchidza kuti kutiza kwamakaita ukoka makairasa. Zviri kukuterera. Ona vachitendeuko babati kana muchienda kwaMarangi kundoita camp meeting. Pataenda camp meeting kwaMarangi taibva pa 500. Camp meeting 1 district rimwe chete. Imi moungana madistricts ese moenda paNyazura. Iwo kwaMarangi havana kuuya. Mobatana musvisi 500 baptism. But kwaMarangi ne one camp meeting, one district panenge paine 500 700 baptism yakarohwa kudaro. Chikoro hachisi chekutamba nacho, chinofambisa vhangeri. And hachifambise chete vhangeri, munochengetedzazve vana venyu. Iri kuzvike vana venyu vanochengeteka, vanowana dzidziso yakanaka. Imwe nguva anogona kubva ikoko aine mayu, but haaiti mayu paukama hwake naMwari wokumusoro. Ukaona mayu wobuda nawo neukama naMwari futi, wototi zvinotodini. Kana dai ukamuvhangamira sehuku yakagarira mazai, haambochochoi mazai acho, hapana chandizodzo ngadi. But chikoro chinokosha. Imba ndeyaJehovha. Basa iri basa guru, nokuti imba iri kuwakwa ndeyaJehovha. Ndorangarira kuti tiri kuronga kuponesa nzvimbo ino yechivhu kubudikidza nechikoro icho. Muchazvinzwisisa kare kuti chikoro chinokosha sei. Regai titarise zvingaite sei kuti gone kumira tiri pamwe chete kuti tivake. Chiro chekutanga ngatiremekedze muridzi wechikoro. Handizeri kunzvike kwete kuremekedza vatungamiriri. Ngatiremekedze muridzi wechikoro. Muridzi wechikoro ndiMwari wokumusoro kudenga. Ukatarisa pana Malachi chapter 1 verse 6 kusvikira pana 8. Ibhuku raMalachi. Ibhuku raMalachi mukada kuritarisa zvakanaka muchariona kuti ibhuku rechechi iri kuita nharo naMwari. Mwari akataura iwo anopa mubvunzo. Makandibira makamboizwa. Wanzi kudii? Vabereki veBhaibheri, chechi inoti kudii? Takakubira pane zvipi? Kuita nharo naMwari. Ibhuku rinokurisa chechi ichiita nharo naMwari. Saka Jehovha wemasimba ose akataura kuvaprista akati, mwanakomana anokudza baba vake uye muranda anokudza tenzi wake. Ini ndiri baba wenyu, seiko musingandikudzi? Ini ndiri tenzi wenyu,
seiko musingandiremekedzi? Imi munondimhura kunyange muchiti ko takakumhurai pane zvipi? Munoona vari kuvhunza kuitirana nharo. Unoziva tikaitirana nharo naMwari tichiva nezvimibvunzo ka hatigoni kuvara. Kana paine vanhu takagara ipo panapa tichidzi tofanira kuvaka isusu tova nemibvunzo. Ndoda kukuudzai avo vari. Munoziva here kuti kubva vamwe wedu tapinda sangano iroro, kune vamwe vachine mibvunzo pamusoro pemipiro inobvisiwa, pamusoro pezveguru, pamusoro pemipiro yese ingabvisiwa, pamusoro pekuvakwa kwezvikoro, pamusoro pekuenda kumakemp meeting. Nanhasi kune vamwe vachine mibvunzo. Ndosaka kukemp meeting kwacho havadini havaendi. Havaendi vane mibvunzo. Mibvunzo. Ine mibvunzo. Kune vanhu vanospecialize mumibvunzo. Kupinda paakangoita chechi ane mibvunzo. Tine mibvunzo. Ngeni tsuro yakaita nzeve dzakakura iuka musoro kari kadiki. Mubvunzo achibvunza vamwe. Akanga ariko panapa. Unofuna kushandisawo common sense kuti apana hakuna akanga ariko apo Jesu papo Mwari paasika ni hakuna. Unofana kungozviziva. Izvo hazidi chikoro kaicho. Kuti unoende kuchikoro kunoda ufundise kufunga. Unofana kungofunga so. Ndingafunze here ndikubvunza akati. Unofana kungozviziva kuti rubenderwe hazvina nebasa kuti wagara musangano kakakora akadini iri kunzvike hauna kumboita dare naMwari uchikurukura kuti ngeni musoro ine zvimwe zvinongirimwe zvisingazive kuti ndere inoshanda basa rei uri azvinenewe ende hazina zvimwe zvisingaponese iri kunzvike ngatizvimirire tozobvunza gare gare kune muridzi wachoka tiri mudenga tichibvunza kuti indatsuro yanga isina musoro wakareba mokudza nengi nzeru wotitsanangurira chikonzero chacho. Pane problemu era vanhu vane mibvunzo. Tikangova nemibvunzo seIsraeri hakuna kwatinoenda. Mwari ari kuda makandibira takakubira panezvi auzvizivi kuda kunetsa kuda kukonesa Mwari nzaibandu waMwari ngative nespirit yekuda kupedza basa raMwari. Kana Mwari wataura ndisu anani kubvunza tichazvinzwisisa gare gare. Abrahamu tora mwanakomana wako 1 uende naye kugomo reMoria iri kunzvike womuita chibayiro ikoko akasimuka akafamba. Haana kubvunza mashaya hwai here Mwari. Mwari anga asina kushaya hwai but aenda kushandira Abrahamu amuratidze kuti nanhasi Mwari achine simba rekusika. Haadi kana mwana wako but anoda kuona kuti iwe unowirirana neni sei chitofamba. Munoziva dai Abrahamu akaita nharo ungadai nasu naAbrahamu asina kuona mamiracles egondobwe rakasungiriwa kuseri kwechigwenzi pasina kana munhu akanga akazowanikwa achitsvagwa gwai rake. Hakuna kana wani. Iye kwaari Abrahamu makwai ake ese anga akakwana. Hakuna rakanga rarashika. Mukati menzvimbo maakanga agere kwaiva nevanhu vaiva nemakwai akawanda. Hakuna akati ndakarasikirwa negwai rangu handizive kuti rakaenda kopi. Makwai evana anga akazara but Mwari aida kuzviratidza kuna Abrahamu. Ndoda kutaurira vanhu vaMwari ukava munhu akaoma aine mibvunzo naMwari pane zvinotaurwa naMwari. Ndoda kutaurira gondobwe rakasungirwa kuseri kwechigwenzi hauri wani. Enuchashaya unozoshaya kunyange nezvekupupura. Nozva vamwe weduka chinoita kuti tinetseke nguva dzose kudhauta Mwari
ndokuti asataona mamira kuzama atisati enzochokwada usati not kuti Mwari asikuda kuti akuratidze but problem ilipo ndiye kuti uchine mibvunzo uchinayo chiri kuita nayo kana mundiano Job akamboda kuita mibvunzo kusvikira Mwari iwe pandakateya denga ini ndichepanga uripo iwewe ngati mira apo toda kukurukura ndosaka chiuya izvi zvinotitaurirana noti come and let us reason together. You reason ndichirizina uya une ungaite reason na ungarizina na Mwari zorede njuzo uchitokanganwa wakasiya muromo wekecho wozo kunoda kupindana noda kuitirana naro na Mwari tikati kana ndiri baba vinyi kengenyi musingandikudza kana ndiri tenzi wenyu moregerai kundikudza muregerei ngenyi musingateereri ndoda kuudzai vanhu vaMwari ngatikanganwe kuti kune kuchabva kunobva zvingabve kuti chikoro chiwako zvinoda izvozvo kuzvipira Mwari anopindira asi kuda uku dzedu asi kuda chibage chedu asi kuda mbudzi dzedu but kana tichida kuona kuti Mwari anopindira sei uku dzacho ngadzidini ngadziuye nemombe ngadziuye uchariona gondo Mwari nanasi achiri kusika iri kunzvike nanasi simba rekusika achinaro tanga kumibvunza mibvunzo isingaiti chichanotarisira Mwari kana tapinda mumaprojects akadai zvatenga takuchida kuti Mwari anotarisira kuti tiite sei. Exodus chapter 25 verse 2 inotiwo Bwana taura navana vaIsraeri kuti vandipe chipo munditorere chipo kune mumwe nomumwe unoda kundiitira izvozvo nemoyo wake unoda. Iri kunzvike kuna anodini anoda munditorera kune munhu anoda nemoyo wake ndo nyaya Mwari yaanotarisira kune sangano rake kumhuri imwe neimwe ngative vanhu vanoda kuitira Jehovha kuitira Mwari wedu vanoda. Exodus chapter 35 verse 35 ripirai Jehovha chipo pazvinhu zvenyu ani nani uno moyo unoda ngauye nacho chive chipo chaJehovha zvinoti ndarama nesirivha nendarira zviri kutaura pa ane moyo unodini unoda namatira moyo unoda yairipoka handi zvizhinji zvaunenge wauya nazvo andizekutikei asiri zvizhinji zvinokosha moyo unodini unoda moyo unoda kupa kuna Jehovha chipo uchida kupa nemoyo unoda inokosha kwazvo. Zvikanzi panapa ana vaKorinte 2 chapter 9 verse 7 mumwe nomumwe ngaaite sezvaakafunga pamwoyo arege kuita nokuchema kana nokurovererwa nokuti Mwari unoda munhu unopa nemufaro kupa nemufaro afane kurovererwa kana kumanikidzwa inzwa mweya waMwari uchitaura newe usaite naro iri kunzvikeni nzwa teerera kutaura kwemweya waMwari. Anzi nerimwe zuva vamwe mai vaitaura nestori iyoyi yekupa umwe murume ndobva adaidzira sekuungana kwavo tikuda vanhu vanounza panapa mari million
Zati kuda vanonza million. Kazi wamwe mayo sekugara wakaita bururu wamwe magara sasa. Mayo wangu simu. Enda kundoita kuti tinayo million yacho. Mari iyoyo maningaya edaya. Yabona munowazi ngadetseke nenyayo ione. Wede yusa nikia edaya tagara na. Ndoba. Million. No vai da mkazo ya. Sanzi tinayo million yacho. Tinayo. Batili kumpa tinayo. Ova novo vai inyoresa. Ya pulecho. Ndova wadzoke. Wadzine murume kuti ndivunze kuti million ya uri kuti uri kuda. But wairangana kuti pane mari yavanga vachida kuendesa kunyika. Mwana kuchikoro anga achienda kuboarding. Saka mari million yaifana kuenda kunyika. Kuboarding. Mai vaipinza pabasara ramwari. Atoenda. Yaenda. Kwati kuti ndivunze soka. Ndakangonyara ndopandanzi munhu asina kutenda ane kutenda kuchikoma mudhara ndakwanza ndangonyarara atapedza taenda kumba tikazi iya ya milioni ike ndiyatadi ndiyandati kaenda kwanzi kuti nditi inini isaendeka ndangotayo itayenyamai milioni yadi yatenda kuti nditi saka tichadini manje milioni zo yaenda mwana ari kuenda kuchikoro toita sei vandangonyarara kwazindovota ndazobva kune kumwe kukambani kwandaishanda ndokubva vata nguva yawapedza basa tina kukupa nenge pakeji yenyu yamaifanira kuwana makangoenda tinange tataurira saka chiuya kuzotora kubva vaenda kundotora mamiliyoni avakazopiwa ikoko nepajero yekutenda kuti makashanda chikoro nepajero nenenge imwe nguva yanga yatesti kuti vaone ningi vaone gondobwe rakasungiri kwanza kuoma kuyobva kuoma amungambozizire munogona kuvhara kumwezi kutokutaurira kupa akuzi kurasha ukuzi yeye titaura kanda chingwa mumvura mangwana uchachidini nosaza ndikutaura panapa ndoda kukuudza ivana vaMwari handisi kutaura nenyaya yen'anga kana kuti umwe muprofita wamunofungidzira kuti anoita mapipi ndikutaura nenyaya yeMwari wokumusoro kudenga ndinomira ndakati simbei ende haundivhise ipapo because Mwari wedu haanyadzisi Mwari anodini anoita problem iri kwatiri tine mibvunzo tichiri kumira naMwari dai waibvunza murume anonzi Job aikutaura kuti rimwe zuva Mwari akakanda mibvunzo wakanga ulipo iwe wakanga ulipo here wakanga ulipo here Job patakaita chakati nechakati ndokubva kuonekwa kuti ano Job akatarisa akati ana ndinoziva kuti mutsikindo wangu mutenda ndinomuziva achasimuka panyika manga muchiziziva here kuti Job akataura nyaya ikuuya kwaJesu asati aberekwa asati aroverwa pakuchinjikwa achiti ndichasimuka panyika ndichamuona nemaziso angu tarira anouya nemakore meso ese achamudini Job akanga atotaura kuti ininika ishe yei uyu Lord uyu ndichamudini ndichamuonera ndonyaya inofanira kuitika Mwari wedu ndiwe mamiracles ndiani anoziva kuti pachikoro ichi kuwakwa kwacho unozviziva sei kuti imwe nguva ndio nguva yekukomborerwa kwako iwe unoda kuona gondobwe rakasungirirwa kuseri kwechigwenzi
iri kunzwike usaite kurovererwa zvekumanikidzwa kuiswa pachikona iva munhu akasununguka kugona kushumira Mwari wako wakapombonoka uchifefetera ugere uchiita basa raMwari nemoyo unoda iri kunzwike pasina kana kumanikidzwa. Nerimwe zuva umwe aitsanangura kwezi ndakaenda kundoatenda imwe chechi. Pane imwe chechi vandaendako ndokubva aparidza, mumwe akaparidza ndokubva wadaidzira ko kuti vanhu vanozvipira fambai muchiuya kuno kumberi. Kwezi ndakanga ndakaramba ndakagara handina kusimuka, handina kumbosimuka. Vamwe vachienda mberi ndakadina ndakagara ndichigotarisa kuti havakomana vanhu vakutoenda mberi. Kwanzi preacher ndokubvata paugere ipapo zororo rajehu kana ukafa unoendepiko iwe? Kwanzi ziso richibuda uri kuenda kupi iwewe kana uchinge wafa? Zoro raJehovha rewatsvene. Kwanzi ndakamupatika ndatowa kumberi pandabatwa kumesi kumudini kumusoro ndakundobva ndazofunga kuti chichandaita inini. Avhundusiwa kuti kana afa achaita savhundusiwe nemuto iwoyo. Ngazvipe pamwoyo pako nekuziva kuti kudenga kunani kuna Mwari. Handina mubvunzo naMwari, zvaanenge ataura ndozvandinodini, ndozvandinoita. Ndinani kukweshena purogiramu yaMwari iri kubatika. Tofanira kuva nemoyo unoda kupa takasununguka. Zvanzi nokuti kana moyo wokupa uripo chipo chinofadza. Iri kunzwike kana pane moyo wokudini wokupa, moyo wokupa ngauvepo muchivhu muno nechikoro. Project yechikoro yasvika pateri. Ngatinamatire moyo wokudini weko. Ndoda kukutaurirai gore rinouya riri kutaurwa kuti chikoro chinofanira kuvhurwa, chinogona kuvhurwa nezita raJesu. But zvinoda kubatana. Haikona kutarisa kuti ini ndikauya nedhora rangu iri ringavake here chikoro. Mwari achatsvaga gondobwe kuunza padhora racho. Gondobwe ririko, but riri kutsvaga kuti muri seriously muri kunzwisisa here maprograms angu, muri kuanzwisisa here? Because kana musinganzwisise kuti Mwari anoshanda sei, ndoda kukutaurirai program yaMwari so hamugone kuitsikira. But tikaziva kuti Mwari program dzaMwari dzakaita sei, Mwari anotikomborera zvitava, anotibatsira. Tinopase kupa tinopase. Pana Deuteronomy chapter 16 verse 17. Mumwe nomumwe ngaauye nechipo mumaoko ake sezvaanogona, sezvaakaropafadzwa naJehovha Mwari wako, sezvaakakupa. Mwari hatsvaki zvaasina kukudini. Haandi mombe isiri muchirugu chako. Yairi kutsvaga ndiye mombe one iyoyo iri muchirugu chako iwani. Mombe iyoyo kubva nguva yawakaitenga nanhasi asati yabereka. Mwari ari kuti ngaidini, ngaiuye. Pane gondobwe rakadini, rakasungira iyoyo wani iyoyo, huku wani iyoyo sagiro. Manzi kana tichinge tangokubikira sadza kutobva tadini tikabika chingwa isusu mai vayava muri kurangarira vamwe mai vachitaurira muranda waMwari. Zikanzi kana tichinge tangobika sechete chingwa chacho tikangobika tikadya tobva tadini indakujira kufa, kufarira kufarira. Kana tadya todini ufa iwacha. Vakazofa here mayo? Vakafa here? Ndiye Mwari uyo watakaunga
pano ndiye Mwari wakasarudza kuya kuzonamata. Iyeye Mwari, iyeye Mwari wemamiracles, ndiye Mwari watiri kutaura panapa. Mwari asi kutsvaga tufu twedu tioto kana kasagi kedu kegore kana huku dzedu, asi kutsvaga huku dzedu. Uye Bhaibheri rinotaura kana ini ndine nzara ndikuzvikei, kana ndaita nzara handikutaurire iwewe, handipinde futi muchibuku chako. Uzi Mwari ndiye muridzi wezvinhu zvose. But kana achitaura zvaari kuda kuti zviitwe, kana ane program yanenge ainayo, program yaainayo, Mwari anounza program kuti vamwe vanhu muri panapa tibve pano takomboreka. Usaomese mweya wako, usave nemibvunzo isina basa. Unopa sekupiwa kwakaitwa naJehovha. Atipi zvekuti tiri kuda panapa sekuungana kwatakaita takaungana akaonero panapa toti panapa nhasi panapa toda kuti munhu ega ega aunze $10. Iri kuzvikei tinovhara programu yaMwari because kune vamwe vane $1,000 mwakagara kune vane mombe panapa. Tikati pano tinoda huku chati ngadziuye huku, pano tiri kuda huku, munovharira vane mombe. Vemombe imombe, vembudzi imbudzi, vemari imari, ive umwe neumwe sekupiwa kwaakaitwa naJehovha. Atibatsira atitungamirire apo tiri kuenderera mberi nepurogiramu yedu. Hatakuperera panapa, tiri kusanganazve masikati tokurukura nyaya iyi. Varipere vanoti Mwari ndoda kuona godobwe rakasungirirwa. Iri kunzvikei? Ndoda kuriona. Ndoda kuriona gore rino apo tine programu yakadai yekuaka godobwe. Ndoda kuridini? Kuriona. Asi Mwari mundibatsire kuekita godobwe ndisati ndakukoza harina kuonekwa chete. Wakafamba kapaya. And munachivhunziwa mudhara uya akaenda akabvunziwa mibvunzo itesti iyayi ko uniti nanzo munondo uripo chinyi chiripo ko gondobwe rechibayiro ririko kwaine chibayiro ririkopi achingoti Mwari ndiye achadini. God will provide. God will provide. God ndokupindura Mwari uchapa. Mtananga achiziva akabva kure naMwari aiziva kuti Mwari anopa. Ngatifambe akasvika panzvimbo anotora mwana uya nganzi uyapa nyaya yananga irike ungoti Mwari ari kudini? Mwari ari kupa. But jaya rakutova raiziva kuti ipo panapa banga rakudini? Rakutopinda rakutora Mwari achapa. Banga richipurisa bakatwa rekubaya mwana panapa pamuromo paingodaidzira Mwari anodini? Anopa. Ndizechokwadi Mwari akaegita. Ndobva wabatwa. Kana akaegita kuna Abrahamu akaegita kunevisi newewo godobwe ndoda kulibona. Iri kuzvikei? Iwa nemunamana godobwe ndoda kulidini? Kulibona. Ndoda kuliona. Sagi rangu rechibagariendi ndisina kuona gondobwe. Ndoda kulibona. Ndoda gondobwe ndilibona. $20 dzangu azifu muomwe mangu. Gondobwe ndisina kulidini? Ndoda kulibona. Ndoda kulibona. Ndoda kuona gondobwe. Iri kunzvikei? 2019 tichivaka church ndoda kuona gondobwe. Ndoda kulibona. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari kudenda kuna Mwari. Mwari wemamiracles, Mwari wezokwadi asinganye ganze andizimunhu andingarevi nema zvandakataura ndozviita. Andirekere kuita
munamato simunga nitsoka dzako tive nenguva yekunamata. Ndinodaremera emecha rereke yere ivatse ne yere yere yereka engeko enga emona embuta emorene wame atenze yewaka gesa ebra ewaka lesa paworo ewama asi emare edeka esimama epa ehemi ehare eyere enasi ereka semawo erama ereko ereko etensito nerani ekore ema etese epoto tamopane yeoyo etini panguva ino tisatanamata. Kune vanhu vaMwari vari pakati pedu vanogona kuti musati manamatira vazhinji vasimuka, ini ndiri pano neniwo ndinamatirei. Inoda special prayer. Mwari anditungamirira ndasvika pano, ndiri mupenyu makore mazhinji ndisauye muchechi, asi nhasi ndauya. Mwari akandichengeta, ndazoona nhasi. Mwari anoda kuti ndione zvishamiso mukati meupenyu hwangu. Toda kukunamatira. Imwe nguva wanga usati wabva